Ndakange ndakabata map yeZimbabwe ndakazviona ndainge ndiri kuVictoria Falls ndikaona kuti zvainge zvisisiri zvekuvhotesana pamaballot papers chete, asi pakange paine mhepo iyo yainge yava kusimuka kuitira kuti nyika isazoparara past 2028. Mamukasei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi mukomana ndakaratidzwa vision pandainge ndiri kuVictoria Falls, asi nyaya iyi ndakange ndisinganyatsokuinzwisisa zvakanaka. Ndiri kugarawo kunoku kuCanada. Vision iyi ndakairatidzwa pandainge ndichiri kuZimbabwe. Ndaishandawo as a civil servant ndiri kumusha, saka zvakatondishamisa. Ndakati tabva kuVictoria Falls takange taendeswa nebasa. Pandakaudza mudzimai wangu kuti ndo vision yandainge ndaratidzwa, ndakatarisa kumapopoma tiri kuVictoria Falls. Mukadzi wangu akanditi it is just your subconscious mind, nekuti makabvako kuVictoria Falls ndokusaka mava kurota, makadii kumborota Victoria Falls musati makamboendako. Ipapo mukoma pandakarota zvakange zvisinga make sense kwandiri, kunyangwe pakanzi painge pava kuda kupinda umwe mukuru mushure mekunge vaMugabe vabva pachigaro. Ndakati zvinoreva kuti yakange yakakanganisa kundiratidza chiratidzo, patiko zvino zvindikuona kuti kwazviri kuenda ndikoko sezvandakaudzwa pandakaona vision. Ndakaratidzwa njuzu ichiti kwandiri munyika makange muchizoitika yavanoti economic coup, not kuti masoja ndiwo anenge achizotonga, but vanhu vane mabusinesses ndo vachazoita mapresidenti muZimbabwe. Mbinga dziya dzinonzi mbinga dzine mabusinesses ndo vanhu vachagadzirisa upfumi hwenyika, asi vachigadzirisa upfumi hwenyika vanenge vachida kuchengetedza upfumi hwavo kusvika zvinhu zvazodzokera pazvainge zvimbori before. Mukomana chimurisei zvenyu. Inini pazvakaitika zvinhu izvi ndakange ndisina tarisiro yekuti ndaizoona njuzu, because ndainge nditoriwo munhu anonamata. Pandakaona vision, it was sort of like a prophetic encounter yezvainge zvichazoitika pamberi apo. Ndakazviona ndiri kuVictoria Falls, ndokubva ndachizoona kuti mumvura makatanga kusimuka mweya wenjuzu, iyo yandichakuudzai kuti njuzu iyi yakange yakaita sei chimiro chayo. Mweya wenjuzu wakasimuka kubva muna Zambezi, wainge wakajeka kuita sekunge emerald. Njuzu iyoyo yainge iri yegreen, uye zvekare njuzu iyi yainge iine maziso awo ainge achipenya kuita kunge zuva, wainge usingakwanisi kuramba wakaitarisa kana kwenguva yakareba. Njuzu iyi ichitaura neni ipapo pandakaheva that vision, zvakange zvisinga make sense kwandiri, patiko zvinozve zvava kumeka sense. Haina kutaura nezveZANU-PF kana MDC, nekuti makore acho azvakaitika MDC yainge ichitori part 1 yainge isati yasplita kuita mapati akasiyana siyana. Handina kunzwa pachitaurika nyaya yeZANU kana kuti mamwe mapolitical party, asi njuzu iyi yakange yakatarisa map yandainge ndakabata muruoko rwangu. Zvakandishamisa because ndainge ndisingatozvizivi kuti ndainge ndiine map iyo yandainge ndakabata muruoko rwangu. Payakaramba yakatarisa muruoko rwangu ndo pandakabva ndachizotarisa ndikaona kuti ndakabata map yeZimbabwe. Saka yakabva yachizoti kwandiri nyika iyi haichazogadziriswi nepfuti kana nepenzura yekuvhotesa. Ndikatoona vanhu vainge vari muqueue vakamirira kuti vange vachivhota. Ndakaona vanhu vachiramwa vachidzokera kudzimba dzavo, asi kumberi kwavo kwakange kuine umwe murume uyo ainge achivakumbira kuti vange vachidzokera ipapo pachikoro apo painge pachiitwa zvekuvhota, achiti ngatiedzei one last time, but vanhu vose vakamufuratira murume iyeye
ndikanzwa njuzu ichiti iko zvinozvi zvasiyana, nekuti kune vane upfumi avo vava kufanira kuti vange vachitora chigaro. Njuzu yakatsanangura kuti vapfumi vakapfuma, vanhu vakuru vemuZimbabwe avo vane mabusinesses, vane magaraji, vanotengesa fuel, vane mamaini, noti zvichikorokoza, vanhu vane mamaini uye zvekare vamwe vanotoona mabank, ivo vakange vava kuona rima iro rainge richazoitika past 2028. Vakaona kuti kana nyika ikaramba ichifamba nenzira yakadaro, upfumi hwavo hwose hwavainge vainahwo uchasvika pakushaya basa. Motikari dzavo, mamanshoni avo nemari dzavo dzinenge dzisisina zvadzinobatsira munyika inenge yakazara nzara nekurwa, nekuti vanhu vanozogumisidzira vasimuka vava kudawo kuti vange vachidya vose. Saka mhepo yenjuzu yakandiratidza kuti ndainge ndava mune imwe imba, but imba iyi yakange iri muHarare. Imba iyi yaita sekunge yainge yakagadwa chaizvo, but kusiri kuState House, iri imwe imba yakavanzika muHarare. Pandakasvikapo pamba apa pakange pasina ruzha, asi ndakaona vapfumi vemuZimbabwe, varungu nevanhu vatema vakange vakagara pasi vachikurukura, asi vakange vasingatauri nezvekuti ndiani anofanira kuti ange achitonga, asi vose vakange vachitaura nezvekuti how do we save our assets. Ndoumwe murungu uyo wandakanzwa achitaura. Murungu uyu aita sekunge iye ane influence yakakurisa muZimbabwe, zvisinei nekuti chii chinenge chichiitika in politics muZimbabwe, but munhu anoteererwa nevanhu vakuru. Ndiye wandakanzwa izwi rake. Ende murungu uyu chandakakwanisa kunyanya kucherechedza paari ndechekuti akange aine watch yeRolex iyo yaainge akafuka paruoko rwake rwekuleft. Murungu uyu akange achibvunza vamwe vainge varimo kuti how do we save our assets. Minduro yavo yakange iri imwe chete. Vakabvumirana kusiya zvematongerwo enyika zvekutukana. Vakange vava kuda kuti system kana kuti nyika inofanira kuti inge ichizoshanda as a private company. Kana muchipanzwisa ipapo vakange vava kusarudza kuti nyika inge ichifamba ichizoshanda sekunge ikambani, kudzikiswa kwemitengo yezvinhu nechisimba uye zvekare kusimbisa zigi vachishandisa goridhe ravo, nekuona kuti mari dzinofanira kuti dzinge dzichizodzoka muZimbabwe, zvekuti hapana aizofunga zvekare zvekuratidzira. Njuzu iyi yakandiratidza kuti kumberi uko muchaona kuti vanhu vakadzidza ndivo vachange vachizopiwa masimba ekutonga nyika, asi musingavaone vachitonga nyika vachibva mumba imomo, zvekuti nyika inenge ichiita sekunge inoitirwa maboard meetings. Ndakazonzwa izwi rakabuda mumvura richiti nyika ichazotanga kushanda kunge muna 1980. Nyika ichazotanga kushanda zvekare. Vapfumi ava ndivo vachange vachizotonga nyika, asi vasina kugara pazvigaro. Vachange vachitonga nyika vachibva muimba iyoyo yakavanzika. Saka pandakati ndaona vision iyoyo, mukadzi wangu akangoti nekuda kwekuti makabva kuVictoria Falls, it is just human psychology. Kana ukasvika panzvimbo unokwanisa kuzotanga kurota zvinhu zvinenge zvichiita sekunge zvichazoitika, but ingori subconscious yako iri kungorangarira, nekuti it was the first time kuonawo Victoria Falls iyo yatakangokurawo tichiverenga nezvayo tichiona mumaTV. Saka when I had that vision, mukadzi wangu akangoti kwandiri it was not a vision but it was just your subconscious mind. But pane zvakazoitika paya gore riya muna 2017 mukoma, ndakatotiwo ndarasika, chiprofita chakarasika, but now zviri kumeka sense
Kunyangwe panyaya yevanhu vandakaona vachiramwa, handingatauri hangu zvakawanda, vanhu vandakaona vachiramwa kuvhota mukoma, painge patori nemunhu ainge achitovanyengerera kuti vadzokere mumaclassroom vange vachienderera mberi nekuvhota, but vanhu vakafuratira vakadzokera kudzimba dzavo. Vazhinji vainge vachiti ivo zviri nani, tidzokere kudzimba dzedu tinotsvakira mhuri dzedu zvokudya. Izwi rakange richitaura iro richiti zvinhu zvichadzokera pakushanda kunge kuma 1980, apo mabhazi paaisimuka nenguva achisvika nenguva, uye zvekare zvinhu pazvainge zvakachipa. Asi mukoma, ini kana ndakatarisa zvichaitika ndezvekuti 10% yevakabudirira munyika ndivo vachatonga nyika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi pandakaona vision mudzimai wavo akati it's nothing, nekuda kwekuti wakaenda kuVictoria Falls for the first time, ndokusaka wakarota zvawakarota. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ichazotongwa nyika ne10% yevanhu vakabudirira. Is it even possible? Naivedare ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kuti muZimbabwe mune vanhu vane mari zvekudaro here, zvekuti vangaita meetings avo ekuti nyika inofanira kuti inge ichigadziriswa, vakatoteererwa nyika ikatotanga kutogadzirisika, ikatotanga kutofamba zvakanaka, zvinhu zvikadzokera muna sezvazvainge zviri hanzi muna 1980. Mabhazi paaisimuka in time achisvika in time, hanzi sadza rakange rakachipa. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi mukomana chimakadi zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Inini ndauya pano ndine confession yangu. Ndakamboshanda kuDelta, ndakange ndichishandisa mupurwa kuti ndichikiwe pabasa nepromotion, but ndakazviita zvinhu izvi nekuda kwekuti ndainge ndava kuroyiwa pabasa. Ini ndiri kureurura nekuda kwekuti ndapererwa. Ndiri murume ane makore 57. Pandakange ndichiri mukomana wechidiki, ndichadzora makore angu ndichangoti 22, ndakabva ndachizowana basa paDelta nekuda kwekuti ndakabva ndachizokasika ndatanga kupiwa promotion, ndikabva ndachizotanga kuroyiwa even nemabhosi angu. Ndakabva ndachizoperekedzwa nomwe mudhara ainge ari driverwo pakambani, akabva achizoenda neni kune imwe ng'anga yake yaigara kuChipinge, yakazofa manje, ende kufa kwayo kwayakaita hanzi pane tsamba dzakatotumidzirwa kuvanhu avo vakange vakaromba, uye zvekare neparedhiyo tsamba iyi ikaverengwa kuti avo vane zvavakatora kuna baba vedu, dzokai nazvo titangidze matare acho patsva, dzokai nezvinhu zvedu, ndisu tinoziva kuti tinoita sei nazvo kana muridzi wazvo afa. Iniwo handina kukwanisa kuti ndige ndichiendako nekuti handina kunzwa nezvazvo kana tsamba iyi. Ndakazotonzwa nezvayo mushure mekunge ndadzokera kuChipinge. Saka ndakangotiwo upenyu hwangu hwanaka, handina kuzodzokera kuChipinge. Ndakabva ndachizotendeuka ndikatanga kunamata muAFM. Mukomana chinyi ndakapiwa mupurwa wakange wakagadzirwa nemishonga. Ndakange ndichiuchengeta mupurwa uyo pamba pangu, ndaifamba nawo mubhuti remotikari muchivande, uye mukomana chinyi ndakange ndava munhu ainge ava kutyiwa zvekuti pabasa hapana ainge achikwanisa kundipikisa. Ndakabva ndatanga kusimudzirwa ndichipiwa mapromotion, uye zvekare mari yaiuya kwandiri zvinofadza. Mukomana chinyi mushure mekunge munhu uyo akandipa mupurwa uyo ashayika, ndipo pandakatanga kuona kuti zvinhu zvangu zvakatanga kushanduka, but sezvo ndainge ndava munhu anonamata, ndakatofara ndikati zvinoreva kuti zvinhu izvi zvadzokera kumuridzi wazvo, nekuti ndakaitawo nguva ndisingauone mupurwa uyo. Handina kumboita hanya nazvo kuti ndinge ndichitsvakiridza kuti chii chakaitika kwauri mupurwa uyu. Upenyu hwangu hauna mufaro. Muna 2010 pandakange ndiine 41 years ndakabva ndadzingwa basa zvisinganzwisisiki. Pakabva pachizotanga manje kuitika zvinhu zvakange zvisinganzwisisiki pamba, uye zvekare
ndaigara ndichifonirwa nemhuri yangu kumusha nekuti ndakange ndiine barika. Mukadzi mukuru achindiudza kuti pamba ainge ava kugara achingoona imwe nyoka yainge iine makumbo. Iye aiona sekunge inyoka asi wainge uri mupurwa uyo waainge achiona. Ndakange ndakaita vana vangu vapfumbamwe nemadzimai angu maviri akasiyana. Saka kubva musi wandakadzingwa basa, vana vakatanga kurwara, pakatanga kuitika mashura nezviratidzo. Vana vangu vakatanga kufa mumwe nemumwe nenzira dzinotyisa. Ndine mwana wangu dangwe uyo akatsikwa nemotikari pamberi pangu. Mumwe akafa nechirwere aiti kana kaenda kuchipatara ainzi ane HIV, asi kana tikazoenda naye kune chimwe chipatara obva anzi haana chirwere, saka akafa achingonwa mapiritsi echirwere but iye achinzi haana chirwere chacho. Madokta vakangoti vava kungomupa mapiritsi acho nekuti masymptoms aita sekunge munhu ane chirwere, but taiti kana tikaenda muzvipatara zvakasiyana siyana vamwe vaiti chiripo vamwe vachiti hapana. Saka vana chiremba vainge vatoriwo confused nekuda kwemaresults avo ataifamba nawo. Ndakaenda nemwana uyu muzvipatara zvinodarika 7, vamwe vachiti positive vamwe vachiti negative. Apa mwana akange asingarapwi. Umwe dokta ndiye akazoti ndava kutongoti ange achinwa mapiritsi nekuti hatisi kunzwisisa kuti chii chiri kuitika pamwana uyu. Saka mwana wangu akafa zvakandirwadza, akafa akaita kupera zvekuti wainyatsokuona kuti iro ibhonzo iro, ende ainge awonda, ende aiti kana akadya airutsa chikafu chose, airutsa zvekare nemvura yemumuviri. Iko zvinozvi ndangosara nevana vaviri chete kubva panumber 9. Ndinoona mupurwa uyu unouya kwandiri usiku, marata anotanga kurira, uye zvekare mupurwa uyu iwo ndinouona sometimes unenge wakatogara pamusoro pemakuva evana vangu avo vakashayika, uye zvekare ndinenge ndichiona mamwe makomba maviri avo anenge abva mukucherwa nawo mupurwa, zvichireva izvo kuti pane umwe ari kufanira kuti ange achizofa pavana vangu vasara, uye then povha pachizofa wekupedzisira. Vakadzi vangu vakarohwa zvekare nemuswe wemupurwa vakafa. N'anga yakandibatsira yakasofa kare, uye zvekare vana ven'anga vakaramba kuti vange vachizotora mupurwa wababa vavo nekuti vakati wava kuziva chinonzi ropa. Isu hatidi kuti tinge tichizotora chinhu chinokwanisa kuzotinetsa, nekuti waifanira kunge dai wakauya nacho chinhu ichi mushure mekunge baba vedu vashayika, but iwe wakasarudza kuchichengeta chinhu ichi because wainge uchida kuti chinge chichikuitira mari. Ndo nyaya yandiunza pano mukoma. Ndinodawo kuti muri yeZimbabwe inge ichizondibatsira, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Handina n'anga iri kuda kundibatsira zvaizvezvi. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi hakuna n'anga iri kuda kundibatsira nekuda kwekuti mupurwa wacho wava kuziva ropa. Zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekuti iso. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo I was a phone technician, but mukomana ndakazoita loss mushure mekunge vamwe vakomana vandaiziva avo vandaitozivana navo vaindivigira mafoni avanenge vaba ndozomatengesa muHarare. Saka ndakazogadzira imwe foni iyi vainge vakaibvutira munhu nechisimba pakatofa munhu. Ndakazotobhadhariswa mombe 8 mushure mekunge mweya wengozi wava kutanga kunetsa mumuri zvekuti kusvika pari nhasi hama dzangu hadzitondifariri, nekuti ndakazobatsirwa nehama kuti mombe idzi 8 dzinge dzichizoendeswa kumhuri yemufi, sezvo zvainge zviri izvo zvavainge vachida. Ende vakomana ava vakaponda munhu vachiri mujeri I am sure. Saka ndikuda kuyambira vanhu vose vanoita zvekugadzira mafoni neavo vanoita zvekutenga vachitengesa mafoni, nemi vacho veruzhinji rweZimbabwe
munofarira kutenga ma-second hand phone kana kuti ma-second hand laptop kubva kune vamwe vanhu vaya vanongotengesa mumastreet kana vane mashopu zvekare vane system yekutenga zvinhu zvekubiwa. Saka makange muri muna 2012 ndakange ndichiri neshopu yangu muHarare. Shopu yangu mukoma yainge isiri downtown. Ndainge ndichitobatawo ma-up market clients makarimo muCBD muHarare. Saka kwakabva kwachizouya machinda aya vakauya vakange vaine Nokia E7. Foni iyi yainge itoriwo foni yaitodhura, yainge ine slide keyboard ende yaishandiswa nembinga dzemuHarare panguva yacho iyoyo. Kune vanenge vasingaizivi yaita zvekuslida. Saka foni iyi yakange yakaloka. Saka ndakabva ndachizovagadzirira foni ndokubva tachizowirirana kuti ivo vainge vachazoenda vachizonotengesa foni. Kana vatengesa foni tainge takawirirana kuti vaifanira kuti vange vachizondipawo something. Semunhu aizivikanwa nekuti ndainge ndiine maskills, ndakaigadzira ndikaiflasha system yacho pasina kana 1 hour ndikabva ndapiwa mari yangu. Uye zvekare vakange vachienda kunoitengesa foni iyoyo vainge vachazondipa imwe share yangu. Asi mukomanashi pasina kana mazuva maviri pakabva pachizosvika maCID pamba pangu. Ndakabva ndachizotorwa ndakarohwa vakomana. Ndakazozviziva kuti foni iyi yakange yabiwa paarmed robbery yakavhundutsa vanhu. Ndichangoti kuAvondale apa pamba ipapo pakaitika armed robbery pakange paine munhu ainge atourawa. Pakatorwa motikari, mari negoridhe rainge riri mumba because murume wacho iye aita zvekutenga goridhe achitengesa. Saka vakabva vachizotora neNokia iyoyo E7. Nekuti ndakange ndabreka security yefoni iyoyo, mhosva yakatanga nekwandiri. Ndakazoendeswa kutorongo kunyange mapurisa akazobata mbavha chaidzo. Mweya wemufi wakandionesa chitsvuku ndiri mujeri. Kubva zvandakangovharirwa mukoma because ndakazotongerwa 2 years ndiri mujeri, ndakange ndisingazorori. Kunyange zvikanzi munhu auraya zviya munofanira kumunzwira tsitsi nekuti anenge asina zororo. Imi munenge muchirwadziwa muchiti hama yenyu yakaenda, but muchirwadziwa zvekare kuti uyo akauraya haana kutongerwa rufu. Akomanaka kutongerwa rufu kutori nani than kuti unge uchisiwa uri mupenyu uri mutorongo. Ndainetswa nemweya wemufi, ndainge ndisingamuoni. Ndaiti zviya kana tava kunzi tava kuenda kunorara ndaiziva kuti nguva iya yekutambudzika kwangu yatanga. Ndainge ndichitonzwa kuti musau mandinenge ndiri munenge muine munhu anenge arimo. Dzimwe nguva ndaiti zviya kana ndava kunobatwa nehope aibva auya obva andidzipa. Hama dzangu ndaikwanisa kuita 1 week ndichirara ndakamira, ndaita zvekuzendama nemadziro kuitira kuti ndisadonhera pasi, ende ndichitonzwa munhu achiseka. Ndaiti zviya kana ndikabatwa nehope ndikadonhera pasi aibva andidzipa. Ndaidzipwa ndobatwa nerimwe dzikirira rekuti ainditorera mweya wangu wekufema, ndichinzwa kurwadziwa kuti panapa ndava kuda kufa, but rufu rwainge ruchiramba kuuya kwacho. Mweya wemufi uyu wainditorera zvokudya mumaoko mangu. Ndaiona sekunge ndiri kudya mukoma, but ndaisara ndiine nzara. Ndakasvika pakupera zvekuti ndainge ndonzwisa tsitsi ndichiita sekunge munhu anorwara. Mweya wakaramba uchingonditevera. Ndakange ndava kutozivikanwa semunhu anorasika njere. Ndipo pandakabva ndachizobuda. Pandakabuda hama dzangu dzakange dzatambudzwa nemweya wengozi. Ndakambotanga ndicharamba ndichiti ina handina zvandinoziva panyaya yamuri kutaura. Asi ndabuda mujeri chitsvuku ndakachiona. Nerimwe zuva ndakapotsa ndatsikwa netrack. Ndakange ndaenda kuHighfields ndakarohwa nechadzimira mukoma. Ndikaramba ndakangomira muhighway because ndainge ndava kuzviona sekunge ndainge ndiri pakati pesango. Apa ndainge ndabva mukufonerwa ndichiudzwa kuti kuchivhu hanzvadzi yangu akange aurayirwa vana vake vaviri, vakarumwa nenyoka imwe chete panguva imwe chete, vose vari vaviri vakashayika. Saka ipapo ndakabatikana ndikarwadziwa. Ndo pandakatanga kufambawo kuchivanhu ndikaudza hama dzangu, vanhu vakapopota, vanhu vakarwadziwa.
asi vakanzi taifanira kuti tinge tichibatana. Takabatana zvedu mukoma ndokubva tachizobhadhariswa mombe 80 semuripo. Even though ndakange ndisina kudeura ropa nemaoko angu. Ndiri kuda kuyambira vose vari mumabusinesses emalaptop, mafoni, musatenga kana kugadzira zvinhu izvo zvamunenge muchiziva kuti zvinenge zvaunzwa nembavha, nekuti mune ramangwana nemiwo munozonotambura. Ini ndiri laki, ndakaita laki nekuda kwekuti hama dzangu dzakazongomira neni, nekuti ivowo vainge vasingade kufirwa nevana vavo, because mweya uyu wengozi wainge uchitobheja iwo uchiti ndikuda kukapedza kadzinza kose, ndichange ndichiuraya zvekare nevana vevakwasha. Saka you can imagine kuti hanzvadzi dzangu dzakange dzisisina kugara zvakanaka nevarume vadzo. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section, zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana muri sei? Ininiwo ndainge ndimbori venda, but pari zvinozve ndinoshanda hangu muno muSouth Africa as a garden boy. Ndiri kuona sekunge ndakazviurayira mwana wangu mukomana necancer nekuda kwehuku dzandainge ndichitengesa. Iyi maconfession mamwe amunoverenga ndinoda kukutendai because anovhura vanhu maziso, asi iko zvino zvimanje kuvhurika kwandaita maziso ndava kutanga kuzviblema manje kuti ndakauraya mwana wangu nekuda kwehuku dzandainge ndichitengesa, nekuti pamba ndidzo idzo tainge tichidyiga. Iko zvino zvimuri yose tose nemudzimai nevana vatasara navo tiri kurwara nemaacids. Zviri normal here naye mukoma? Ndiri kureurura ndichichema. Ndiri kunoko kuSouth Africa kwandava kushanda sagardener. Mudzimai wangu anoshanda as a maid. Pandakanzwa nyaya idzi dzemachemicals anoshandiswa muhuku, moyo wangu wakarwadziwa. Makore adarika awo ndainge ndiri mutengesi wehuku ndichitengesa mabroiler muHarare. Ndaidzitenga nemutengo wakachipa zvisingaiti kune umwe murume uyo ainge atori neproject rake hombe. Nyaya yandakanzwa mukoma yekuti kune vanhu avo vane maprazi ndo vanoita zvakanaka, vanotengesa huku dzavo vachinyatsokudzichengeta zvakanaka. Aiwa, ndinopikisana napo because murume uyu ainge ari wekuBeatrice, aine prazi rake, but vaishandisa zvekare mimwe mitactic yandakange ndichiziva kunyange ndaingoti hazvina kana basa, nekuti ini ndaingozviudza kuti kana nyama ikabikwa machemicals ose aya anobva achizotsva. Ndakange ndisingazvizivi kuti machemicals anongoramba arimo munyama. Saka murume uyu akange achindiunzira huku, ende ndaiti kana ndikadzitora huku idzi ndaiita profit. Ndakakwanisa kuvaka imba muHarare nekutengesa huku zvekare nekutotengawo motikari. Saka aiti kwandiri, kana huku dzako dzikatora nguva dzisingafambe usanetsekana zvako, unouya uchizotora chikafu. Saka sezvo tainge tiine motikari nemudzimai taitodriva totoenda kuBeatrice kuprazi kwake tonotora chikafu. Asi chikafu ichi mukoma chainge chiri chikafu chembwa, dog food, but crushed dog food, chakazanganiswa. Ndizozivi hangu kuti nei. Semunhu ainge achida kuita mari, ndainge ndichitengesa huku idzodzo, uye zvekare dzimwe ndaizodya huku dzinenge dzisina kutengwa nemhuri yangu. Ndingangoti takamborarama upenyu hwekuti taidya nyama yehuku from January to December every day. Kudya nyama yehuku kusvika yava kukufina, ukanzwa panenge pachibikwa huku unonzwa kutomira moyo, because ndo chisevo chataitoona sekunge chakachipa plus nebudget ka munozviziva. Saka mwana wangu akazoshaika. Mwana wangu paakashaika ainge aine 9 years chete, akabatwa nekenza. Ndakarwadziwa ndikati asi Mwari kutonga kwenyu kwamunoita kunorwadza. Ndakange ndisingazivi kuti kenza inokwanisa kutokonzereswa zvekare nezvinhu zvatinodya. Ndaingoti zvimwe kuda urwere hunoiswa munyama dzako nevaroyi ini. Mwana wangu akanzi kensa yake inokwanisa kunge yakakonzerwa nezvainge zviri mudiet make zvaainge achidya.
saka ndakamboedza kufamba naye mukomanashi ndikaenda mudzin'anga idzo dzaiti dzinozvigona zvekurapa zvirwere izvi, but n'anga dzose dzakangondidyira mari. Iko zvino zvine mudzimai wangu nevana vangu vaviri vasikana vasara, tese tiri kurwara nemaacids mukoma. Zuva nezuva unenge uchinzwa kuti mudumbu munoita sekunge munenge muchipfuta moto. Dzimwe nguva ndinoti kana ndikamuka zvezve ndikadzvova ndinonzwa maacids aya achikwira kusvika kuchest, ndinenge ndichirwadziwa ndichinzwa kutsva. Ndiyo nyaya yandiunza pano. Dai Mwari vakangondichengeta ndakwanisa kuzoitawo umwe mwana mukomana kuitira kuti zita rangu risazofa rakarova zvekare. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we kuti nyama idzi dzinokonzeresa futi maacids. Makambozviona kuti iko zvino zvimunyika vanhu vakawandisa vari kungonzi vane maacids. Ndikangoti pavanhu 10 maybe vanhu 7 vanenge vachirwara nemaacids. Zvakangoma kuti nyama dzakadai dzinenge dzichipiwa machemicals dzingava dzichikonzeresa futi maacid, because ukaona baba naamai nevana vavo vaviri vachinzi vari kurwara nemaacid, it means kuti zvakabva pane zvavainge vachidya. Ko iyo dog food kune vanoziva chingava chiri bad pakupa huku chikafu chembwa. Kana muine zvamunenge muchiziva, you can also tell us mucomment section. Zvakangoma. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.